Mutamba anoda kuziviswa kuti Zimbabwe haisi yake. Zimbabwe ndeye one. You cannot just wake up, you fabricate stories, wotonyora kuwesta data renyika, uchinyora zvinhu zvisina basis, unfounded things. Isisu kana tichiita zvinhu zvedu, we do our things in public. Then kana taakuita zvekufabricata ma stories, it means kuti the police yacho yakutova compromised, yakutoshandiswa nezvigananda. Ndiyo state capture yatiri kuramba iyo, yatiri kutaura kuti kusvika zvanaka, we need to fight this state capture. Iyi nyaya yekuda kuvhundutsirana nekutyidzirana nekuda kuita abuse of state resources, izvezvi kuseni manga muri busy kujeri muchiteera mawo veterans ese amakasunga, handiti one by one muchibvunza kuti Saruwaka ndiani, handiti you wanted this information, vanondizira kupi nemai wo veteran mukusunga chemberi ma 65 years and you want us to keep quiet when you are abusing power. Muchamhanya zviri legendary. Izvezvi musi wedemo makamuka muchiona mabharaga makanyorwa kunzi ED must go. Zvinhu izvozvo zvinofanira kukutaurirai kuti apinda mubharaga achinonyora kuti ED must go ndiani. Saka don't abuse power. Dzimai chinhu chamuri kunyora paTwitter ichi. Musoro wambuya wenyu mai.